Right guys, pane nyaya iri kundinetsa. Unozi makatarisa uyu murume anotwa Muhadhuka. Inini ndakutoona unga ari kuabuse kwa zvangu. Honestly speaking, because unoziva kuti last time akambosiya basa akati ini basa ndatosiya, but pakavakazotanga kuzoningirina, pakavakazodzoka futi vake kuti tapinda tawina, baba vamutora futi vakamudzosa futi pavice ipapo, akutanga futi kushanda futi ari ipapo. Unoziva ukamutarisa munhu waya kuti wamutarisa ari achita zvinhu zvake, first thing ichitaura kuti I can't, but iye anonzi ita ndiwo munhu wacho atori ipapo. I don't know kuti hakuna vamwe vanhu vari better vangakwanisa kupinda mapositions aya kupati yawo. I don't know. Vanhu vanenge vachibuda vachiti siyana naye nhingi vachiimba, but look at this thing zviri kuitika izvozvo. It means kuti iye akunyatsotovaratidza kuti inini chete nauyu ndisu tega tinochimhanya panapa, vamwe vese imbomira gara ikoko ndozviripo, but yet vari kuratidza kuti vari kushandiswa kuti vamusapote iye ange aripo ari one panyika obva aisa vake vaanoda ivavo. Imagine hakuna vamwe vanhu vari vibrant kana vari young vachine ropa rinomhanya. Aiwa Zimbabwe kaumana zvimwe zvacho. I still remember imwe post yakabuda so achitaura pachinzi iye achiti inini I'm not sick. But pachinzi akambodonha akadidisa ari kurwara mudaro akabuda achiti I'm not sick but I'm old. Ko vanhu kana vachinge vakura ngavachinogara ngavachiona akaminda ichirimwa kana vachinomhanya kana nebadza 1 2 vachiona kana zvichiitwa than kuti munhu aswera achishungurudzika kudai so. Ini ndakutoona unge inenge yato abuse kuti munhu akuto abuse age yake. Ameno guys, munoona sei nyaya yemurume uyu guys? Nini pamwe ndingonongeza pamwe nini? Maona kuti pamwe nini ndotaurira zvangu. What do you think panyaya yemurume uyu makada kuita izvo?